Today we are in Zviyambe. Vakawanda munogona kunge muchikuziva kana kuti regai titi tiri kuwedza asi tiri mu area yeZviyambe. Tataiwa regai tifambe tisvike ikoko titaure nevarwi vehondo yerusununguko, vakomana nevasikana vakasacrifice upenyu hwavo vakati aiwa inini regai ndibude muno muZimbabwe ndinotraina ndidzoke ndisunungure Zimbabwe. Tinoziva kuti nyaya idzi dzinotaurwa nepakawanda wanda, dzinotaurwa nevakaenda kuhondo, dzinotaurwa nevaida kuenda kuhondo, dzinotaurwa nevakateerera nyaya dzevanhu vakaenda kuhondo. Asi tati aiwa regai tiende tinotaura nevanhu vakabva muZimbabwe, toti muRhodesia, vakaenda kunotraina vakadzoka vakarwa muRhodesia kuti ive Zimbabwe pazuva ranhasi. Mukana watiri kuvapa kuti aiwa honai muri kukura asi nyaya dzenyu dziri kutaurwa nepasipo imi murimo kumapurazi. Tichingoti tikati tada kuuya kuZviyambe vati aiwa mvura yanaya chimbomira kuuya munun'una ndakurima tagara ndochiuya here aiwa usauye ndakukohwa ndakupisa fodya yangu touya here aiwa takutogadzira chirimo zvino nhasi tati aiwa kana muri munda imomo topinda munda imomo totaura nyaya idzodzo. Mukanyi makadii? Ndiripo pamunini makadii? Tazokusvika nhasi ka? Aiwa maita zvakanaka. Wazofona mangwana. Aiwa ndizvo zvinoita zvakanaka. Anditi ka? Zvinodiri pakati pekutorima hedu nekudyara mvura yakanaka yakanaka. Anditi ka? Musati maenda kuhondo zita rekuzvarwa naro nababa namai rainzani? Ini ndakazvarwa ndichinzi Love More, zita rekupuwa namai. Ndobva ndazobhabhatidzwa kuRoma rekuti Bernard, ndiri mwana wokwaManyadza. Babangu vakakura iri nherera, mai angu vakakura iri nherera. Mai vangu ini muremba, ndikada ndinototi ndiri very proud nekuti varemba iRoyal Blood. Babangu ini ndeve kwaChiunduro, Chiunduro weTsambo Chena. Mukange muchitaura zvehistory yekukami uko munototaura mutosiye Chiunduro weTsambo Chena uyu. Saka ndinoita futi kuti ndiri weRoyal Blood, inongova pride yangu hangu. Asi tiri vegrupu yeSoko iyo inonzi the Southern Sokos. Saka ndakazvarwa 1954. Ndine vamwe vangu vachiri vapenyu vatakakura navo vakazvarwa 54. Tikapinda zvikoro tese. Pane chikoro chiri paseri apa panonzi Padzoa paSt Roberts. Ndipo ndakadzidza kubva substandard A. Mazuva ekwainzi masubstandard varungu vaiti nyaka. Waitanga uri musubstandard A wozoenda musubstandard B wozochienda musastandard 1. Ndipo pandakaita ipapa 1961 ndipo pandakatanga chikoro. Ndikazobvapo 1968 ndapedza standard 6. Ndo kuchienda kunoita secondary muno makare muwedza kunonzi kuSt Anne's kwaGotopo. Panove ndo pandakazobva ndakuenda kuhondo. Pane zvakaitika ipapa zvakawanda, asi ndichikura pandanga ndakutangawo kuti ndakunzwa zviri kuitika. Ndainzwa nababa angu ine vachitaura zvekuti kune musangano unonzi ZAPU. ZAPU vachingotaurwa nemuzukuru wamwana wanzadzi avaigara kuBulawayo ainzi Aaron Chirodza. Aaron Chirodza ndiye aiti akauya nemotikari yake uya sekuru ndatenga mota pane vachitaura nyaya ipo papa. Uyu Aaron udaka kuti kuBulawayo ndokwaakanga achisenza uko. Aitaura zviri pasi pasi zveZAPU. Ndopatakatanga kunzwa nezvanaNgomo so on. 1962 Joshua Ngomo akapfuura nemurodhi wayamafamba nayo iyi. Achienda kunoita musangano kumusoro uko panonzi painzi pamashaya mvura. Paione shopu pataenda tichinotenga mabhuku edu. Saka patakazwa kunzi motikari yaNgomo iri kuuya, Ngomo ari kupfuura nekunoku. Takatora nomwe aive panext door ainzi David Nyabonda. Tikati handei tinoona
Joshua Ngomo achizwanza aifamba nezimotokari hanzi raitakurwa nayo ndichingozwa kutaura. Saka patakatoona tichipfuura pazimotokari range riri rakada kuita kunge reBlack Swarm aive mazimpala emazuva iwayo. Takazosvika takumusoro uko namo muntaraunda pamusoro apo vainzi vachikadai kuti muri kuenda kupi muri pwere nokuti vaiziva kuti uda kumhanyirira kuenda kunoona kuti Ngomo wacho akamboita sei. Ndobva tiri kutanga kuzwa nezvezvana Ngomo izvi matongerwo enyika. Tozobvunza kuti Ngomo yanga aingei kuno uko. Zvikanzi auya achizoona vamwe vake vainzi anani paiva nemuntaraunda ainzi Chimombe. Muri wana James Chimombe. Vachimombe ava ndakazwa chinzi vanenge vakazofa here maybe iyo century yatatanga indobva vakafa. Vakazofira vakunonzi kwachitida muwetsomo. Vaive nebhizinesi ravapa Vachimombe. Pano mwainzi Ticha Madondo akanga avakawo shopu yake ipapapa. Asi nemazuva iwayo vanga vasingabvumiri kuita politics. Ticha ndonzwa kuti akatozodzingwa muteaching service imomo. Mutara Ngomo Joshua Ngomo aive nemacontacts ake muno. Saka pamashaya mvura apo aida kuenda kunosangana nevadhara vakanga vachiita musangano muno. Nekuti mudhara yakanga politician uyu akanga aunganidza vanhu stereki. Ndakazokonfemerwa nemukwasha wangu unonzi kuti sasike uko. Zvikanzi akanosvika ipapo akanoita musangano. Apa pamashaya mvura akaita musangano. Ndikanzwanzi kuti sasike akanoita musangano ikoko. Mukwasha wangu uyu anova ndiye akazondibatsira kuenda Gondo ainzi Aaron Gondo. Aaron Gondo yakatozotumidza mwana wake mukomana kuvadiki anotonzi Nibhima. Nibhima ichireva kuti no independence before African before sorry Nibhima no independence before majority African rule. Yakanga yaitwa nana Harold Wilson kuGibraltar uko pavaita matalks pakaita rebellion wana Smith 1965. Iyi ndi musangano ndongo wakaitwa 1966 pakatumidzwa mwana unzi Nibhima mupenyu anototicha ari kuticha kuno uko. Nibhima akaticha paisasikapo ndopamusha pavo. Uyu Gondo uyu akatozondipa mabhuku aKwame Nkrumah ndakaenda nawo pandakaenda kuita form 2. Ndichipota achiverenga mabhuku aKwame Nkrumah anga anyorwa nemaspeech akanga achiita achiri kubva achiri kuAmerica kuzoya muGhana kuti kawazosununguka 1957. Saka ini ndichikura apa Aaron uyu achiuya kuna baba angu achitaura nyaya idzi ndakatanga kunzwa nezvazvo. So potozonzwa nezvemotikari vachienda uko ndichizonzi ndidzokerai kumuri vana vadiki. Asi ndakakura mumaindi mangu muchingova nazvo. 1964 pakaita mbonga pachikoro pataivapa chikatovharwa. Paive naheadmaster ainzi Masukusa, Simon Masukusa. Saka pakaita misunderstanding nevabereki. Masukusa vabereki vakati ngatimudzingei. Saka Masukusa yakazoenda kunochaya foni. Vadhara pane vadhara vakasungwa vari 7 vachinzi vari kuita zvezapu. Vadhara ava sadly umwe wacho akatozouraiwa nemacomrades. Asi ndivo vakanga vanzi vari kuita zvezapu. Vanyabonda panext door apa. Kouya babangu ini vamanyadza. Kouya vachikadaya. Kouya vachakezha. Kouya vainzi vaMhaka. Mudhara Patrick Mhaka ndiye akanga ari chairman wechikoro mazuva iwayo. Kouya umwe ainzi Mudhara Bhidhi Mutsvanga. Kouya umwe vainzi vaMuchaiwa vaMawire. Kouya vainzi vaHanyani vakazonofa iyo ishe uko vanasarira mbaa isha vaikunjanja kwavo. Vadhara vakasungwa vachinzi ndezapu asi vakanorediswa following day vachinzi haiwa inyaya yemisunderstanding hamene zvanga zvaitika zvemabuilding fund nemaschool fees. Asi tiri kungonzwa kamutsetseo kaikaya kekunzi kuri kuitwa zvezapu. Tozonzwa isi kunzi kune vanhu vari kutsvagwa nevarungu. Pane munhu ainzi Edmund Sose aive neshopu pakare patownship old township yepasave township apa sani suburb town. Kunzi vakaenda vakanotema fodya kumacheke uku nekuheadlands
kuti vanga vari mayouth eZAPU. Okay. Saka tiri kungozvinzwa kuti aitsvagwa nehelicopter vakazinga chiri kuti kune chinonzi ZAPU kuti ubvunze manje kuvanhu kuti kana ari maticha kuti ZAPU zvinomboreva kuti iwe Dr. Rice. Izvi zvaireva kuti Zimbabwe African People's Union. Tiri kuchovha makore ari kuenda. Pavharwa pachikora apapa tazodai 66 ndo payakazovhurwa kuti pachiita standard 4 standard 5 standard 6 pazouya muheadmaster mutsva chikoro chakutanga kuitwa patsva vanhu vachiuya ipapo vanga vauya kuzowanda pakudzidzwa manje zvechikoro saka pari kuitwa zvecurrent affairs 65 pakaitwa UDI vanhu vakanga vari vakuru takanzwa kuti vanhu vari very disgruntled. Kune mudara andiri kurangarira ini ainzi Abel Taderera, kune mudara muvakidzani wedu umwe ari mugarisani muno anonzi Charles Chikadaya nani vamwe handichanyasoziva ava ndava ndiri kukanganwa asi vakutaura nezvekuti hayo izvi zviri rongo zvaitwa izvi 66 ndazoenda kuChristmas kumukwasha zviri kuaccumulata knowledge ndaenda kunobvunza mukwasha wangu yaone akanga achata nasisi vangu vekwamadzure 1959 saka ndazoenda kumusha kwake mukwasha wangu uyu ndakuchinozotaura naye nezvepolitics auyo ndiye akazonyatsochindidzingisira gecho manje. Tiri kutaura nezvangomo tiri kudai achinyatsoclarifya ndiye akazotaura kuti aiwa takabva nepolitical party yakatange tiinayo yari kuyouth yenzi NDP National Democratic Party vambotaura iyo ANC Youth League vana Chikerema auyo ndiye akazonyatsochitaura manje kupambanyura nyaya yemanationalist akunyatsochijekesa paakazoona 1969 ndakuenda kuform 1 kuti ndapasa standard 6 ndakuenda kuform 1 ndo pakaita further opening up akundiratidza mabhuku aKwame Nkrumah achiti mabhuku aya kana muri interested munonofunda kuchikoro munoenda muchinoverenga henyu. Saka ndakatoenda nebhuku iri rakazongotsakatika pachikoro nekuti maseniors vakanga vakutorawo mabhuku aya nekuda kwekuti akanga anditsanangurira Aaron Gondo uyu akatozosungwa 1971 akazosunungurwa 1979 palangesta paya. Uyu ndiye akazonyanya kutitsanangurira zveAfrican nationalism zvana Heri Nkumbula kuZambia, nana Kapwepwe, nana Kaunda, vana Julius Nyerere, nana Oscar Kambona. Akatozopa mwana wake zita kuti Oscar. After Oscar Kambona kuTanzania vanga vachiita zvenationalism nana Nyerere. Ndiye akataura nezvana Mandela uko kuzosungwa akaitwa naMandela aive hai akanga akanyatsodzikisa aiva ari very involved. KuMount St. Mary's kwaive nainzi iyo Tazvishaya akanga achiticha English pachikoro ipapo achitoticha mwari yake vaiharaswa vese pamwe chete nespecial branch. Saka pachikoro paGoto paya apa pane zvakaitika zvikaura ikaita Ngwena uko rakaita Ngwena ari kubviswa muKayarezi ranch achiramba achiita resist ndobva takunzi nemaseniors ngatidonetei nekuti vanhu vari kudzingwawo misha umodoneta topa zvimambembe nezvimakabudira zvati tisingakwane kuti vanhu vekwataka rekaita Ngwena. Saka tiri kujoinira muwevhi iripo inguva iyi. Kwaive neyanzi Student Christian Movement. Student Christian Movement kwaitwa zvekuno vanhu vanenge vachitaura vachiti anenge madebate sort of. Asi takazorealiza kuti muSCM muri kupota muchiitwa nezvepasi pasi apa muri kuitwa kutaura futi kwezvepolitics. Saka taingonwa from that mikombe iyo yezvaiuya izvi. Such that activism yekarekaita Ngwena iyo nezvandakanga ndichinzwa kumukwasha wangu kuna Aaron Gondo nezvandainzwa kuStudent Christian Movement uko nezvaiitika kuDebating Society yatange tiinayo payapa takuindarakita nevamwe maseniors and so on. By 1971 pakabuda paine masalary discrepancy akanga ari pakati pezvikoro zvevanhu vatema nezvikoro zvevarungu zvakanga zvakaiswa muHerald zvakaita kuti pagozoita strike
ndevana vechikoro vachiti tiri kusirekera unequality maticha ari kupuwa mari yakasiyana sei vane training dzakafanana 1971 antu matakazonyatsochipinda mazviri manje zvekuti patakabvunzwa pachikoro nevakauya kuzotisunga mapurisa musi wekutanga hatina kusungwa vakangouya kuzoti zvamuri kuita izvi hazvisi pamutemo zviri illegal asi kuti muri kuitirei strike takataura iyo nyaya iyo yekuti disparity iri pavanhu vane same training asi vari kupuwa because of racism vari kupuwa different salary scales why and so on zvikanzi nemupurisa yakanga ari an inspector mupolisi aive murungu angati that does not involve you imi dzidzai and so on mangwana chinobva tatoti plota kuti toda kunosangana nevekumountain medisvika kwakuinaita zvishaya kuya vamwe vatange tinoa bezera rangu inini I can mention kuti pana ainzi Milton Kunonga pana Ngoni Mujuru ndo vakaita work on the liasoning yekuti paite strike iyo iyi dzibudirira tigonoita joint nemountain base tigonoita joint petition before that kune zvakange zvaitika pane mukoma wangu hanzvadzi yasisi wangu Maigondo David Madzure nevamwe vake Jonathan Mpamanga na Philemon Gunda vePasend Ends kumountain Marys kwanguna Philip kunaka vana ava vakange vatorwa chiunderground kuenda kunotraina wainzi chimbi kuZambia isu patakazoenda kuZambia takazoenda kwacho kwainzi kuchimbi ikoko vanhu vaenda kunotrainwa basic handling zvakaita sepfuti iyo pistol nema-explosives kuti anosenzeswa sei kudetonetwa and so on saka the holiday yaitika muna April yaitaba muEastern kaholiday kaitika pakati papa ndo pavakasimagirewa kuenda uko vakaenda vega vakaenda kuBotswana netrain from Botswana vakakwidzwa ndege vakaenda kunoita chimbi for 3 weeks but somehow vakatengeswa neumwe vakange vainaye pavakange vodzoka zvokuti vakateerwa vakauya vakasungwa Pasend Ends ava Philemon Gunda akatozofa atrainwa kumugagawo David Madzure akazofa ake akutichwa na Jonathan Mpamanga akazofa hake asi akanga akuticha vakatorwa pamwe chete naPhilip kunaka kumountain Marys vakanorohwa vakazongoendeswa zvekurohwa chete ainzi kukeniwa kuya vakazongonorohwa chete asi ini because David Madzure yanga ari cousin brother wangu abva kumanje ndopa akachizonyatso kunditaurira manje kuti vakafamba sei kuenda kuZambia tinozoita sei kuenda kuZambia zvokuti ini ndiri muform 3 1971 iyoyo ndakatozodzoswa munzira ndakuda kuenda ndakadzoswa kuHarare ndasangana nomwe ainzi anga ari ticha kumountain Marys ndinomita tezvara ainzi Fanuel Mavhudzi akanditi kuhondo uchaenda asi enda wapedza form 4 ndobva azondibatsira kandidhiraivha akayo kandisiya pachikoro but azonzi ngadi ndakazoenda ipapo ndaenda ndiri solo ndiri ndega kuti ndinoyambuka bhodha ndoenda uko but akandidzosa pachikoro ndikati ndaenda kumountain Marys kuhospital kumountain Marys ndakanda kunoita 2 nights ndiri kurwara saka pandakazodzoswa naFanuel Mavhudzi pachikoro ndakutaura story yekuti I was not feeling well saka ndakaenda kuhospital on my own volition ndazotaurirwa izvozvo saka ndo patakatanga manje kuchitaura nevamwe kuti tinoenda sei ndataura zvaMilton Kunonga ane mukoma wake Leonard Kunonga takazoenda tese vana Milton Kunonga vana Ngoni Mujuru nana Atamandoga ndevekundo taipitese Pasend Ends ipapo inini na comrade Edison Nyarambi comrade taitezvi takazotevera tiri 3 ava vandataurira kutanga vakanga vatofanoenda kuBotswana isi ndo kuchizotevera zvokuti patakabva kuno kumusha inini na comrade na Lawrence Edison Nyarambi
takanyebera vabereki kuti tokuenda kunotsvaka nzvimbo dzeform 5 kuti gwani. Okay. Vatipa mari kutotakurawo zvimbatya tikasvika muHarare umu takaenda kumukoma wangu aigara kuWestern Triangle David Chifamba akanga ari mukwasha kuna Faniro Mavhudzi uya andambotaura tichauya uyu mukoma wangu tikararako takapfuura nekumba kwaFilimon Gunda achinoita confirm kuti tinofamba sei kubva paRama Kwavane kuPlumtree kuenda kuFrancistown. Tikaenda kumba kwa ainzi headmaster Nyamupingidza kwaMbuzuma sekuru kuna Edson Nyarambi ndobva tafamba netsoka kubva kuKambuzuma ndobva taenda kune musoja Nyamupingidza munin'ina waheadmaster uyu aitwa kuCranborne ndoulanje atakapedzera kudya murudhisha paCranborne nemusoja Nyamupingidza anga ariko ndobva atipa chi5 liter tangoti tinodawo mvura ndobva anochera mvura ne5 liter takatakura 5 liter iyi tikazoinarisa takuBotswana ndokukwira train kuenda kuBulawayo. kuBulawayo takaenda tikanogara mumba yomwe andaita muzukuru ainzi Bozhe Mutamiri ndokwatakanoswera tiri makuseni acho ndobva takazopinda mubhazi ramatambana dzokuenda kuPlumtree. PaPlumtree tichitevedzera zvakange zvataurwa zvacho naFilimon Gunda naDavid Mazure. PaPlumtree paipa takanoswera tiri mukachuru so takatozonokaona 1989 ndakuenda kuBotswana kunoona patakadyira chingwa manheru gaba rebeef takatakura kuti takuyambwa netsoka. Saka patakanga takuyambwa netsoka kwanga nerima tingadei nekuti haifana kuteedza njanji saka takatozopinda nepatapa dhuze neParama Kwavane train yaibva uko ichiuya ichimhanya yeprocrosa kuenda kuBotswana ndoyatakahwanda iyoyo ikapfuura. Saka payakapfuura ndobva taona pane dzimba dzatata kutosvika pamwe taizonobondera ndobva tanyenyeredza dzimba dziya kukwidza nebhodha tane chekumusoro ndobva tanopinda kufamba muBotswana. Takafamba usiku hwese kuti tiite make sure kuti tabva pabhodha tamuBotswana. Takaenda tachizonorara kana roraramiso redu yakatarisa kwatiri kuenda kuti njanji iri kuenda uku. Makuseni ndobva takamuka manje netsoka chigubhu chatakazongochisiya patakatiza train paya chemvura icho takuenda kunotsvaga mvura yekunwa. Taane kanzara paya tanopuwa mvura yekunwa namai vaitaura kalanga mbuya ivavo iyo tazonopinda murodhi nekuti vakataura kuti vanopfuura vakawanda zireki nepanapa vachida kuti kune vamwe vakatenge mbe vapfuurawo nepo. Takaenda kuBotswana kwakuya uku takatakurwa nemupostori akanga aine chingwa ndomboona kuti nenzara ndombva atipa lofu rechingwa ratakasheya nemvura yatakatapuwa pamba paya ndombva tanosvika kuFrancistown. Takanga tataurwa kuti mamangosvika kuFrancistown munoenda kuCID kumapurisa so that mapurisa ndo anokupai security yaiya munochengetwa mozoita kutumirwa kana kuti vanhu vemapolitical party vanouya vachibvunza kumapurisa voziva vachikutorai. Saka indeed takagara ndopatakawana manje vakanga vaenda ahead of us vandataura vaya Milton Kunonga, Ngoni Mujuru, Arthur Magaya, Stephen Raza who is late akazofa principal wepa polytechnic apa. Stephen Raza umwe handichaziva kuti ndiani asi vakanga vatoko kuBotswana. Pakaitika a very unfortunate incident. Paitwa trade off vekuBotswana vaipuwa mari nespecial branch munomu opota vachidhipotesa vamwe. Saka vese vandataura vakanga vafanotungamira kuenda vakadhipotwa vakanga vatoburitswa mujeri macho vaigara wa 21 days. Magara 21 days munofanira kunge matoya kuzotorwa kuti muchienda kuZambia. Saka ava mazuva vakapfuura nyambisi kwakupfuura kwawaita apa paita kaninga kudhileya kune vaibva kuZambia idza vekuZapu kana kuti vekuZanu vauya kuzogashira. Saka havadhipotwa
isusu takange tashanyirwa incidentally kana kuti coincidentally na JZ Moyo. JZ Moyo akati ndauya ndisina resource. Ndingadeinda tikutora denda ndawe nemari yematiketi. Ngadei takatoenda kuZipura inina comrade Edson Nyaramba comrade Taitizvi na Leonard Kunonga. But pazodipotwa ava manje isu takusvika kuchibatwa kudipotwa ndobva tapasa jeri. Tapasa jeri paya takanga tataurwa nemamwe majeri bhedha atanga itinawo mujeri imomo vechicriminal saka hakune magonyeti marori anoenda kuZambia uko anoenda nekumauni mukanosvika kumauni kuhama kunojoina kuVictoria Falls makutopinda nekukazungula moenda saka isu ndopa tapasa jeri navo vaya avakazongomhanya havana handizivo kwavakazoenda navo asi inini comrade Edson Nyarambi Taitizvi uyo na Leonard Kunonga noumwe akazenga kuhondo taimuti comrade Enos taimuti vagutu noumwe tainzi akanga akunzi Love More Chikadaya zita rekuhondo asi akazofira kunguva dzanhariba dzarebellion iyo takange tiongani kuti tango taive 6 tazonoba manimiwa taane nzara kuma1 o'clock tanobaba nimiwa minda yematswana ava ndo network yavakakireta uko kwaitwa alert kuti kuna vanhu vapaza jeri uku kwatanoba kuya kwavaenda kunomangana kumapurisa mapurisa ndobva achirwa radio ndobva kwapfuura ndege ndo yakatisipota kuti vanhu vaya tavanokwa tiri kufamba tiri murodi tichimirira rori kuti pamwe tinowana rori ingazotakura saka pandakazwa motikari yemapurisa indotomhanyira murodi kunomisa kuti pamwe irori nyambisiko handiri kutomisa motikari yemapurisa ndobva tabatwa. Leonard Kunonga ndopa akatiza ipapo mupenyu anogara kuBelvedere yoko akazinga kuSugar Refinery akabva atiza zvekubaleka kubva adzoka kuRhodesia asi ane dzakewo story to tell. Leonard Kunonga uyu munin'ina wake akanga atodipotwa Milton ndovanga vari vatedzani takatokura tichipinda chikoro tese. Okay, izvi tazosara manje kuya uku naComrade Edson Nyarambi vaya comrade Love More Chikadaya ndozita randichiri kurangarira asi anenge ainzi mwana waReverend Chigwida here navagutu ainzi Enos aniko ndakanganwa zita rake pandakapedza kumuona ari kuzengeza foko achitombosevha muZNA neumwe handichaziva kuti ndiani. Tazobatwa payapa uyu JZ Moyo handa kuzodzoka in time patakatiza kujeri paya tikazonobatwa kudai JZ Moyo handa kuzomuona takatozomona 1976 isatova kuzanira ndatova officer inini iyo tasungwa tadzoswa ndobva taendeswa kukoti. Taenda kukoti kuya uko takaiswa mulaini yekunzi ndimi vanhu vasungwa imi ende munhu akanga ari pamberi ndini mukazonobvunza comrade Edson Nyarambi achakutaura history what happened there. Saka indakabvunzwa kuti what made you break prison yakanga iri lofu muri makange mauya kuzotsvaga custody. Takange tataurirwa isu kuti it should be strictly 21 days. No presidential directive. After 21 days, let these people go. Saka ndakataura kuti the presidential directive inoti 21 days yakanga yaita elapse. Takanzwa kuti kuna mwedu isu akaitwa deported. Saka isu takanga takusha kuti tinoitwa deported sezvakaita vamwe vedu ava ndo zvakaita kuti break jeri. Magistrate akati adjourn court aida kuita find out ndofunga. Saka after any hour patakanga tizodzoka ndobva tadzoka ndomba magistrate yati vanhu ava vari right because vakanga vagara 24 days 24 kana 25 days vakanga vatodarika ende vakanga vaine fee iri justifiable because yes takanocheka kumarecords kuti kune vamwe. Saka imimi chama vekuprison makadii kuti kufacilitate passage yevanhu ava. Saka isu takadeclare kuti tiri free. Saka patiri kudeclare kuti tiri free lakira takaita comrade zvina vashe ava the late vakanga vatuya nomwe ainzi comrade Masango Mai ndo vakanga vatuya nematiketi ready for us ndo lakira takaita
ndombatitengera tiketi retrain kuti munokwirira ndege kuGaborone. Saka takarara tiri mutrain ichifamba kuenda kuGabs. Mangwana acho kuma past 1 ndobatakazokwira ndege yekuenda kuRusaka. Asi zvakaitika paya patakadzingirirwa nemapurisa paya. Patakamisa rori tikasungwa apo. Bhutsu dzakarasika. Takakwira ndege tisina bhutsu. Zvokuti kana kachitaura nabhururu wangu Nyarambi komureti chaite tinototaura kuti zviya zviri mubhaibheri zvokuti mhisa dzangu dzako Mozisi nzvimbo yavo itsvene, nzvimbo yedu yakanga iri itsvene. Airport yepaBotswana pataipinda Zambia neAirways kwenda. Saka ndo nzvimbo yaiva tsvene. Tichonota uMozisi hwokuti tigonotora nyika. Right. Takwira ndege yedu tadarika. Ndege yatobvunza maair hostess kuti indege zvikanzi tinotofly over Rhodesia. Saka zvikanzi no you are safe, you are safe. Nekuti pakaona tichikwira nditsoka vakati what's happening? Saka ndonga somehow they understood because maZambians vaigara vachiita vakaziva kuti ava vana vechikoro ava vari kuenda kuZambia zvavanosungaita vamwe vavo. Okay, tasvika kuRusaka. I remember very well takagashirwa ini nataitezvi community yaitezvi Nyarambi takagashirwa naGodfrey Savanhu. Godfrey Savanhu ane purazi yake pamberi pesare yapo. Anto neighbor yesare. Godfrey Savanhu yakadigashira anga ari kupublicity mazuva wayo. Ndiye akaenda nesu kumba kwaHerbert Stepo. Kwatakanogara modiveri chiwa patunga takagara for a week. Herbert Stepo aibva kuoffice kwavo kuma 5. Saka wakawanda takagara ipapo pange paine maassistant akanga aripo. Vakanga vachibika chikafu and so on. Saka takasvika ndongosvika tichijoinawo zvokumakitchen izvo zvezviya. Chairman Stepo achizosvika manheru acho achinzwanzi kune marecruits auya and so on. Vakati mamagadzira chikafu chakakwana here kuna nemaassistants avakanga aripo. Zvikanzi tanga takuda kutobika. Surprisingly ndakaona Herbert Stepo akanga whether vakanga vachichikaiswa here kuti tiri vatumwa vehuspy kana but takaona vari munhu akanga ari very simple kana kutaura navo so. Much later patakazoonana naMugabe kaona kuti Mugabe aizvita munhu ari sophisticated, haanga asiri munhu akasunga kuda kutaura nevamwe kana achida hangungokombeya. Asi Stepo would ask you mabva kuchikoro, wabva kuchikoro chipi, who is your headmaster, maticha aripo ndevanani, African staff maticha aripo ndevanani, kuma-European staff and so on. Vaitojota vachinyora pasi. Information gathering ndonge yaiti vaitira for strategic purposes. Takagara kweyo vachitibvunza kuti madire kuenda kuhondo, hamudere kuenda kuchikoro, tinofasitita futi kuti muende kuchikoro. Isi tikati haiwa tauya kuhondo. Ndoda kunditaura kuti taichinja mazita muBotswana tichipinda hatina kusenzesa mazita edu ekuno kumusha. Takasenzesa mazita taizvipa. Takanga tapiwa tipi zina Philemon Gunda naMupamhanga ndataura uyo kuti hamutaure mazita enyu, mutaura mazita masudhonemu kuitira kuti mubreak, kuti munosara mukapinza vabereki venyu dambudziko. Ini case maningirika mazodhipotwa. Anyway, saka ini ndaka ndichindi Zebedia ndenzira kumotavengwa muBotswana. KuZambia kuchimbi kwatakanga tiri uku ndenzi Zebedia Gondo. Ndazoenda kuTanzania ndakanoposta kuti Paka Chipoera. Saka zita rangu rechimurengana nonyaya kuzikana Paka Chipoera. Paka kwete ye PAKA. Ikava PAKA kundituka pachiswahili because Paka zvinera vakiti. Saka yangu inini iPaka peni maBritish iyo. PARKER. Paka Chipoera. Amekupoerera munyika dzevamwe. Taenda tiri marefugee kunyika dzevamwe. Tozonofundiswa zvepfuti. Alright. Tabva kwaChitepo kuya kunekuti takadhivhena nevamwe vatangaitendera vakanga vari kaenda kune dzimba dzakasiyana siyana vachichengetwa muRusaka.
isu kuna vachitepo kuti takagena a lot of insight because takanga tichivabvunza neenthusiasm yehwana hwechikoro saka zvinoitwa sei kutraining kwacho tinenge tichizodii vanozotitraina vacho ndevanani and so on vachiti aiwa munonozvinaiko. He was so comfortable with us, he was so patient zvekuti patinonosuka maplate nabo pamwe aita side by side votosuka maplates nesu kuti ha komaditi tinosuka zika no tiri macomrades, we are equal. Vachitaura baba kuti marose ndo anosiyana mubasa asi tese we are equal. Ndo zvatiri kurwira ndo democracy, the basic tenets, and he was articulating it so well. Equality but different roles tiri kutozviwana. Tazoenda manje kuchimbi ndokwatakaona kuine library yemabhuku. Taidzidza zvemabhuku ana Fidel Castro vana Mao. Uku ndokwatakawana 4 volumes emabhuku machameni Mao wokuchina uya wokutungamira revolution yekuchina. Isusu vana vachikoro munoziva enthusiasm yemwana wechikoro achangobva kuchikoro mari mafom 4 sika. Saka watakaona vari makomanda ipapo vazoti tofana tivatwe mabhuku turi kupi hatichienda kubasa kwaita mabasa ekuenda kunovhima, mabasa ekunoita zvepakembi ipapo uite general cleaning kana kuti ukaenda kudhaki nekuita zvinenge zvimapatrol and so on nekugadzira. Saka tofana tivatwe mabhuku nekuti taiverenga zvinotanga nevolume 1 yacho woverenga volume 1 unzoti chichingodzika zvatina kuti takagara ipapo. Takasvika muZambia muri muna kupera kwaJanuary kana kutanga kwaFebruary, tikazobvapo after April, kupera kwaApril takuenda kutraining. Saka can imagine mwedzi yesati takagarai taiverenga mabhuku iwayo tichida kunyatsoziviswa kuti guerrilla warfare, theory yeguerrilla warfare chii. Ndo mataiwana mabasics emapoints iwaya ekuti army yemaChina yakatanga iri small, yavaiti pit 1 against 100. Vachireva kuti 1 murwere usunguko kuChina anenge achirwisana ne100 masoja earmy yavo yevadzvinyiri yana Chiang Kai-shek. Kuti strategically this will tilt. Tichazopedzera isusu because tine kurwisa a people's cause. Tichaita isusu 1,000 the people's army against 1 musoja, nekuti being a people's army tisu tichazenge tawanda kudarika iyo enemy army. Saka taizvibvunza izvi kuti zvinorevei kuti pit 1 against 100 it will end up as pit 100 against 1,000 is 3,000 ivo vari 100 vasara vari papa nesmall armies yedu inenge yakura. Mabasic tenets guerrilla army, a people's army, kuti inotanga iri small asi nekuda kwokuti vane justified cause vachawanda. Takazoenda kuTanzania kuti ane zvima-understanding izvi ndokuchizotakurwa paya taenda nekukembi yeFrelimo kwatakanosangana nemacomrades akanga achakufront atobva kutraining both ekuzanila neekufrelimo. Takangoonana briefly itakupinda mumarori ekurara tichifamba kusvika tazonosvika kuchinoedza tapatunduma paboda yeZambia neTanzania. Tasvika mayama taive nekaofisi kedu muMbeya. Tasvika muMbeya mayama ndoma tatanga kuona vanhu vechiTanzania nevainotaura Swahili. Tionzwe takukwaziswa mayama vati kutaura neChiswahili. Hamujambo, with representative aiva mudharakura onakani mukamanzi hamujambo. Munoti hatujambo. Ti salama. Takutofundiswa chiSwahili papa yapa. Taintroduced kudoro ravo rinonzi reChimbumu ratainwa netsanga so rinenge chidirwa mvura inopisa. Tazosimudzwa papa yahandei taenda kumugagao. Takuenda kumugagao. Patakatanga kuona Swahili written ndepakanga patainopinda pabridge pakanyorwa kuti endesha pole pole, kureva kuti drive slowly. Endesha pole pole kureva kuti endesa motikari pole pole zvakapora pora. Saka takazonobvunza kuti endesha pole pole zvinoreva zvinoita kuti go slow.
takutodzidza Swahili paya. Imagination zvainoita. Kudhara kwacho kuma 1962 63 maticha aiti ticha apa vaitenga marecords airi vaindovana Julieta uko wapi, vaimba nechiswahili. Saka takazoti tauko manje tachiona nemaswahili kuti ndo language yatainzwa inzi Julieta uko wapi. Mainstructor ataive nawo ndo ataizopota tichibvunza kuti ndo language inonzi Swahili. Swahili by the way yakada kutofanana neshona. Ine mazwi mazhinji akafanana neshona. Zvokuti kugara nekugara kwatakazoita ikoko zvazvo zvatotinakidza tichikombaina bantu languages. Anyway, tauya paya ndo patakanopuwa zita rekuti Pakachipoera. Tatanga training yataitanga ipapapo yakanga iri basic skills. Yataiti cover crawl munenge muchimhanya, munzi take cover kuti warakata pasi, munzi crawl kuti mune muchikirora makadai musina kana puti. Izvi ndo zvamuchange muchizodzidza the physical aspect yekuti munenge muchiita fatiguing muchimhanya and so on. Ataizomukira every morning kuenda kunoita maexercise. Ndokuchizotanga manje yainzi political orientation yekuti chamainga kuno kuhondo chi. Mune munhu aibvunza kuti chamainga chi. Mune munhu otsanangura kuti uni udzvinyiri ndino understand so. Pane munhu akanga ari very good teacher aiticha politics ipapo ainzi Comrade Gordon Shiri. Akafa zviri very tragic. Kumkumbura uko he was so good in explaining my political beliefs atange tinawo oitwa condense pawazoita summation manje after about 3 weeks the training muri kuma groups muchinodiscussa tichisangana nevanhu vakange vabva vaina kuchivombo yatinoti the Great North East campaign iyo. Vanhu vaifamba netsoka vachitakura zvombo kubva kuZambia kuchivombo vokirosa Zambezi vouya kuno kubhodha neZimbabwe uko. Paita in agreement yakanga yaitwa pakati paMondlane naChitepo kufacilitata kuti ZANLA neFrelimo vagorwa pamwe chete nemaPutukezi so that ZANLA will come into Zimbabwe. Iya yakatanga hondo yakatanga paCentenary nana Comrade John Pedzisa nana Comrade vanonzi vana ndikurangira Comrade Chinoda kufa iyo vana Comrade Basten Beta pakatakwa alutina pamusi wa 21 December. Ipapo isi ndo patakanga tichitobuda kuenda kuBotswana na muna December iwo wachiuya uyo. Taitoa uko Highfield tikatotenga manewspaper iwayo tikaenda tichiverenga. Anyway, tako kuTanzania kuyako tiri kutanga zvepolitical orientation yataiti pouring out of national grievances. Ndo patai dependa kuunderstanda kwedu yekuti national grievance aya chii chaicho. Ndo zvakafanana nemitero yakanga iriko. Mitero yekuti imbwa taitoimba karyo kaidzi zvichinzi mutero wedu bondo mbiri, mutero wembwa pachumi, maiwe mutero wawedzerwa wemombe, mashere ni mashanu. Zonzi mitero inotorwa iyi nerejimu yaSmith. Mitero hatione kuti inoshandei. Asi imbwa dzedu periodically kwanzi yambaise majekiseni mombewo dzichinodhibha regularly. Sezviri kungoitwa mazano zvekuti mombe dzinodhibha musama once a week. Iyo muwinter dzinoenda twice, dzinoenda kunodhibha after 2 weeks. Zvaiitwa ipapo, zvaiitwa pamitero iyoyo. Saka mukati memagrievance zvaitaurwa zvese zvokuti taiposekedzwa mitero madhunduru and so on magrievance aya. Naizvo zvekuzotorerwa ivhu izvi, kutorerwa ivhu nokutorerwa tsika dzedu, culture dzedu, all that kind of thing. Mapedza izvozvo, now that clear about politics dzokudzvanyirirwa idzi. Kana kuchienda kumusha, muri kuenda muchinotaura iyo imharidzo iyi yemagrievance aya.
you start with what your people know. Zvacho mukasvika munzvimbo vanhu zvavari kuziva kuti kuno kudzvanyiri hwedu huri kukonzerwa nezvakati, so that you blend together your cause, your national cause, because hondo yatiri kurwa iyi is a justifiable war yatiri kurwa kuti tibvise invasion yakaitwa 1890 necolumn yaSister Renzi yainzi iyo pioneer column. Tazviita blend together nezvatanga tichidzidza kuchikoro zviya tanyatsonzwisisa. Muchienda kunotrainwa manje the People's Army, kuti chinonzi People's Army chi ndo patiatedzera kune nzira dzemasoja zviya kuti musatora zvinhu zvevanhu by force, musaita cheupombwe muhondo yechimurenga. Zvaipindirana netsika dzekwedu dzechivanhu chekuti kwedu kuno kwanzi kana mukange muchirwa hondo hamufaniri kunge muri vanhu vanoita take liberties with women. Asi accident yehistory zvakange zvakuzoitika manje, it was so rampant kuti vanhu vaingonzi so called machef and so on. Mukanobvunza makomrades echikadzi munonzwa mwaitotaura kuti takapuwa vana ava kuhondo, it was because yekuita transgression yemutemo iwoyu yokuti don't take liberties with women. Zvakambotanga zvichapari chirwasi it was so rampant. Munoziva zvinoita vanhu vanenge vari mumakembi echirefugee, because the mentality yenyu inenge yekuti we are getting to the end of time, both sexes. Pamwe dzimwe vanenge vakutongotsvaka kuti hapana, ende inoita kunge inonzi ndo entertainment. If you give them chikafu vanenge vanhu vanenge vari mumarefugee camp, marefugee bases, kuzvara tuvana kwaizowanda. Anyway, it's natural. Ndo zvakange zvakuzoitika pape kuti takazopedzera taane makembi kuMozambique uku, even kuZambia makembi makomrades edu echisikana anenge aita vana. Zvaibatsirawo hazvo kuti pamwe zvaiwadza population nekuti muhondo maifiwa, saka population yaizovada kuzosiwa nevaizvarwa ameno idebetire nation iyo. Anyway, saka matrainwa zvekunzi tiri kuno tiri masoja matsva akati ane masoja echidzvinyiriri. Zvatinoisa zvese zvinofanira kuita zvakasiyana nezvemasoja echidzvanyiriri, kureva kuti even a prisoner of war amanga muchidzidzana naye futi mukanga mamubata haubvumidzwa kumurova, nekuti muda kumuchinja kuti agoita soja ravanhu, nekuti tange tine pride yekuti isu we are fighters for freedom. Tiri vanhu vari kurwa kutsvaga freedom. Takasiyana nevava mafighters ekuchengetedza udzvanyiriri. Iyoyo understanding iyo ndo yaitiita inspire. Kana tsika dzedu dzataifanira kuteedzera dzaitifanira kunge dzakasiyana zvokuti povo vanhu vaizoziva kuti ava vanhu ava varwiwe rusunguko vakasiyana nemasoja aya erudhija echidzvanyiriri munyaya dzakafanana nedzekutora zvinhu zvevanhu, kurova vanhu, kuponda vanhu and so on. Although ma-excesses aya makomrades vakazenge vakuti under the pretext yekuti iyo kune vatengesi vozouraya vanhu, kune vanhu vaitota ma-excesses iwaya, vamwe vaitozoitwa withdraw, vamwe vaitozotizira kuenda kuenemy side vanyanya kuita ma-atrocities. Pekutanga paenda mbotaura zvamudhara Nyabonda vachinzi paya pandaiti zvezapu mudhara Nyabonda pane vakasungwa vaya vachiendeswa kwaRusape vaiti omwe akatosungirwa nyaya iyo yekunzi vari kuita zvezapu, asi zvinoitawo history utsinye hwayo. Mudhara Nyabonda vakazourayiwa nemamwe makomrades. Babangu ini vakataurira makomrades vaya kuti zvamaita zviri wrong. Babangu vakada kuvhundutswa vakaramba, he stood his ground. Mukabvunza vanhu vari muno makanga varana mujibha vanokutaurira babangu vakamira vakati zvamaita pana Nyabonda zviri wrong. Kwavakanga vaenda vakanoponderwa, vakanourayirwa, vakanopisirwa mba, babangu vakaenda kunovatora kuti ndoda kuti ndiite decent burial for my neighbor, because vanhu ava vanga vatanga vese mapurazi kuma 1950 uku, aku kwakuma 70s
akanzi Nyabonda haasi mutengesi yambisirwa vanhu vakanga vachiita turuvengo munomu twekuvanga kuvengana vakaona munhu akabudirira onzi mutengesi Vanyabonda was very hard working vachipinza vana vavo chikoro saka kana ka standard of living ngavo kakati nakei asi vakanga vakuzoorerwa kunzi by mistake yakaitwa nemakomrades yekuvauraya anyway that's the history zvakaitika kakawanda ikoko ndo zvinoitikawo muhondo kunoitika zvakawanda stereki zvimwe zviri wrong nezvimwe zviri right tatrainwa manje zvekunzi people's soldier people's army machizotrainwa manje people's war matactics eguerrilla warfare kuti guerrilla warfare maenda kumusha hamungoende kunoita chipapadzungu chekunoridza kuti munotanga manotaura nevabereki voita buy into your cause havachakubatsirai information havachakupai vana vavo kuti mugovaita vana muchibva vachinoshanda and so on madaro manje ndio pamunozoenda kunoita operation yekuenda either kunoita surprise attack kana kunoita an ambush saka the northeast campaign iyo isu patakanojoina kwakange kwatotanga kurwiswa sekutaura kwandaita kwaltina farm makomrades mamwe atakasangana waona kupurazefu rerimo kwe kwandataura tichienda kutanzania tasangana nawo payapayapa ndoko takataita makomrades tichinosangana kuti takasangana nevanhu vakanga vaitobva mubattle zone kunorth east campaign uko incidentally ndoda kutaura zvimwe zvaitonakisa makomrades atakabva nawo uko vaiziva kuti ndege ihelicopter inouya kuzouraya vanhu saka isi patakataura kuti takabva nekubotswana takauya nendege takatombunzi muri vatengesi ndimukama ndege nekuti vaiziva kuti ndege dzinouya kuzoita strafing kuzoita bombi kuvanhu ezoni saka imi magoya kunosema muri vanhu vaifamba nendege dzinotiuraya kumuchau zvaiitika izvo otozotsanangura nekuti pakange paine disparity in terms yekuti ava vakanga vachibva kumusha kwakanga kuine hondo nevamwe vari kubva nekubotswana vanenge vaitobva kuzvikoro vari kubva kumayunivhesiti vari kubva kumabasa saka there was not that much understanding asi zvakazotiperei nekuti vanhu vakazenge vakushuya vakawanda manje vaibva nekubotswana takusanganawo nevamwe kunyenga vaizvaya nekunorth east ikokuko until time yakava comrade Herbert Chitepo nguva yedhitandi iri vavariro yevarungu yekuita stem of the tide yehondo nekuti campaign yekunorth east vanhu vakanga vachienda kunotrainwa vanhu vekutanga vaitrenwa vari kutaura kwandakaita nana comrade Gwauya vamunofanira kuzoenda kunoona vakanga vachitaura kuti vakatrainwa vari kuma 40 something isusu takazonotrainwa takuma 100 something tikazoita 200 patraining zvokuti umwe akanga ari instructor yedu adhakwa nedoro mwe musiti chifora so akachema nekufara zvikanzi aiwa Zimbabwe yakuchizosununguka manje zane yatova nemasoja akutosvika 200 anotopora ari muuniform akabata automatic puti Zimbabwe yasununguka tavati comrade Mombe aiwa he is late vakazofika kuchimoyo so tatrainwa guerrilla tactics aizo ndo dzaitrainwa manje zvokuti isu takazoita fortunate kuongorwa nevamwe vakanga varipo kuti tigoita part yemainstructor saka takazoita mainstructor ikoko asi akatanga kuitwa instructor ndicomrade Nyarambi taitezvi akaita instructor indobva ndamboenda kumwe kwataiti Kongwa kwakange kuri yaiva camp yekuti tinonomirira deployment saka ndakazoenda iko kuya uku ndikanoita camp commissar taishanyirwa nemacommanders yaibva kudu saka vana comrade Robinson Manyika vana comrade Tongogara vava tichiita mamanuva uko takange takusangana manje nevakomanda vemukondo wesizwe incidentally vakomana vekuAngola takange tasangana navo iri final year yavo 1973 patakatrainwa isu veMPLA takatosangana zvokuti president apresident wekuAngola aitowo patraining 1973 iye president right kuKongwa kwatakaenda kudodoma uko kuCentral Tanzania
ndakanosangana nevakomana vemukondo wesizwe vakanga vachinotenderwa kwakasiyana-siyana kuna Soviet Union, Eastern Europe and so on. Saka taipota tichinoita share kuti 100 tinoita joint lunch tichinopfuura and so on, tichinoita kuti tingogara tiri masoja tisinganyanye kuzoperera mukunwa doro chete nekuti uko yakanga iri transit base, transit camp. Saka taiwana kafreedom ngekuti yaenda kunonwa doro, asi every week taiwana nguva dzatainoimprove maskills. Saka ini ndo pandakazochidaidzwa kunzi dzoka back kutraining camp ndatoappointwa kuti kuita instructor. Ndo kwandakauya kuya ku 74 about ya mid 74 ndo pandachitwa ini head wema instructor. Up to the time yakazofa comrade Chitepo ndakaenda head of my instructors pamugagau. Mpaka comrade Chitepo effectively takastopwa hondo nenyaya yedhitandi. Pane zvetactics dzanga dzichiitwa nevarungu dzokuti kuno kumusha vakanga vachinoreleasa ma-politicians vachinzi under the guise yekuti ngavabatane vari mu-enlarged ANC yainzi UANCII. Mese munofanira kunge murimo. Zvakacreate a lot of friction because ndo zvakaunza detand, ndo pavakaunza ma-nationalists aya, ndo pavakaita paite misunderstanding yakanosvika yakaita kuzana yakaita coincidence yekuti kwaita inonzi Nharibaza rebellion. Uku kune detand ndo yakatora comrade Chitepo vachizosungwa memba dzese dzedare, vachizosungwa memba dzese dzehigh command. Kwakazongosara comrade James Ngadzina kumugagau, comrade Dzina Machingura kumugagau, kugadzo Rex Nongo akatiza kubva kuZambia kumugagau. Iyo taimuvanza kana vanhu veTanzania vakange vakuya kumugagau, taimuvanza uenda semusenzi wekukitchen. Asi vaimutsvaga kuti akanga ari kupi, nekuti vana comrade Robinson Manyika vakabatwa vakanga vatiza kuya kuEast Africa pakanga pakusungwa vanhu naKaunda. Vakauya vakatorwa vakadzokera kuZambia. Pane zvizhinji zvakaitika ipapa kuno kumusha, ndo vana Marimo pavakazenga vatorerwa pfuti. Vanhu vese effectively vaitwa disarm, ichinzi ditande zvinoizwa kwakuitwa matalks. Nyambisirwa vavarungu kwayakanga iri nguva yekuti vawane nguva yekuita retreat, vawane nguva yekuita regroup, vagozochiita final assault. Saka imwe yefinal assault yavakaita ipapa ndeyekuti urayira chairman weChitepo vobva vasunga leadership yese. Ndobva kuZANU kwasara kuine vacuum. Kwasara kuine vacuum, pane zvakaitika zvakawanda zvakazotisvitsa pazipa zvandinoda kutaura manje. High command kuZANU yasungwa, dare vasungwa, asi kwakanzi tinoda kuti tichiita army yeUANC. Izwe kuZANU leadership iri muarmy yakasungwa. Takunosangana nevakomana vekuFrolizi, kune pati imwe yakanga fomwa yainzi Front for the Liberation of Zimbabwe. Asi nekuda kwokuti itwa so ineffective haina zvayakaita, maZambians vakanga vakuita moko vachiti Front for the Liasoning of the Zulu Intellectuals. Frolizi yaive nekamiwo kashoma-shoma, ende Frolizi iyi yakanga ine kami kashoma-shoma, and yakanga iri based regionally. Pandataura nchiti zeZulu Intellectuals. Vachaita havo research, vachaita research. Yakanga ina comrade Chikerema vabva kuZAPU. KuZANU kwakanga kwabva comrade Chiyambayarira. Vanhu ava vanonzi mazeZulu. Hamene panyaya yezvemitupo apa kuti munhu kana akange achiyera soko ari kudande, umwe achiyera soko ari kuBaidi Bridge, munogochivasiyanisa pakudii. Kana kuti for that matter achiyera soko achinzi Piri, kana kuti achiyera soko achinzi Mwiwe. Nokuti Bantu vai-identifyana nenyaya yemitupo, mitupo yemumvura, mitupo yemudunhu,
kana kuti vachipuhwa surname yokwamai dziri tsika dzavo. Saka kana vanhu vakuti iyo tribalism kwakunzi mazezuru, kwakunzi iyo makaranga, kwakunzi ndinoona inongova zvinhu zvisina kunyatsopuhwa tsananguro asi zvakawedzeredzwa nevarungu kuti parambe pachiita divide and rule iri effective.